Amuchiona kana denga rinovhurika muchipururudza. Akadi mama. Pomagadiwo Prophet. Ane chi mwananyu? Ane mwedzi ne 3 weeks. Mwedzi ne 3 weeks. Yeah. So kumba boje sere tingati kune dambudziko reka kuti kuri right. So far ndina chandati ndaona. Kuri right. Yeah. Varwere maoko. Murumonyi munomuda ndizvo? Chokwadi ndomuda. Varwere maoko vanoda habi. Mimi ndikubona kuti munonyanyowirirana na Bamukuru kai mimi murume wa sisi. Bamukuru ndowirirana nawo. Sei muchiwirirana nawo? Bamukuru munhu akangondisunungukirawo. Saka ndichiwirirana nawo. Tanga takasuwa kampururika kaka. Munokwanga vachenda vachirimoko. Handokuvimbisai kuti ndakampururika kaka. Even pandoenda ku UK kana ku America mune muripo. Muchipururudza muri kwekoko. Muchipururudza. Amuchiona kana denga rinovhurika. Now, mother, zvakanaka kuwirirana nawo kuna vanhu vakasununguka but handisi kukuonai muchinyanya kubva paWhatsApp naBamukuru. Why muchigara paWhatsApp nawo zvokudaro? Murume wangu anondisendera mameseji echirungu. Echirungu. Saka ine singagoni kumapindura. Ndosendera Bamukuru ndo vanozondidzidzisa. Tindopindura nchiti. Mira ino ndoda kuzoprofita mwana ei. Mungadai mamutora henyu asha. Ndoda kuzoprofita mwana. Mama toda kutenzukisana. Muri kuti imimi amunodzidza? Handinodzidza. Saka murume wenyu makamuti makadzidza kusvika? Ndakamunyepera ndakadzidza kusvika form 4. Ko iye? Kusvika kuti anozondiramba. Ko iye? Iye atone mapepa aari kuita madigiri. Handisi wangu masitawo kuti ndei. Saka tomboti murume wenyu pamama mubhowa oitaura kachirungu pameseji oti, you really took me aback since I have never anticipated such nasty words from you. Munoita sei? Akataura pachirungu neni zvimwe ndoita ndichijobawo. Asi mameseji ndo handisingagoni kunyora. Wo kana achitaura munongoita muchibatanidza? Asi anakashandisa shona? Anoti achisanganisa. Message ndeinorema? Saka mukasenderwa message muhamatoiti kuna Bamukuru tokuudza kuti zvanzi chakati saka chipindure zvakadai. Ichokwadi ndozvavanondiudza. Ko mukazodanana nawo? Handimbodanani nawo. Ngotaurawo mama, handinomboti ndizvo. Nai mama ndinzwa nchiti ndizvo. But ndinofunga kuti munhukadzi ukanyanya kumujaidza, ndakaudza maleaders nezuro. Ndikati inini chero wangu mukadzi akati ada license, ndinotomutsvagira munhukadzi anomudzidzisa kudrive. Ndisiye vanhu vari 2. Ndipenge.
Makamboona kuti ukanyanya ujaira kuona munhu unotanga uchononga akashata asi unozoona akunaka. Pane kamwe kakunaka kaanozotanga kuita. Ndo zvinoitika mukanyanya ujaira. Inini mama indaifunga kuti pachinzvimbo chekuti munyepere murume kuti hamuna kudzidza dai makabuda pachena ndo chekutanga. Nemiwo vana mai makutodzidza. Inini ndinofunga kuti nyaya level of education ka muri kuiandareta, muri kuisaiza. Unozoti dzimba dzakawanda dziri kuparara nekuda kwekuti mumwe akadzidza kusvika uko, mumwe akadzidza kusvika apa. Vanhu vanoti rudo runoita but pane nyaya. Asi ndaiti dai akangobudira pachena murume kuti ndo zvandiri. Murume anga asingabairire ka. Nokuti ndiri kuona kamwe kachirungu kaakamusendera. Akati that's being naive, pathetic, if not parochial. Uriwonita se. Ko imimi mama munodi kuenda pa Google. Google chicho. Right, Google mama. Application yaunoenda pafoni handiti uenda unobvunza mazwi osiri kunzwisa kuti anorevei. But handi muri kuona kuti zvinhu zvazvo zviri kunetsa kusvika papi. Inene chaita ndikusimudzei. Ina ndangosi kutanga kubvunza iri mwana makagara kwa makagara. Yeah, mandibvunza. Ndiye ito ndikusimudzei. Because inene ndanzi mukaramba muchidhila na Bamukuru. Because Bamukuru havazi kukubatsira ya. Ndopepo ndiri kushona yekunzi dzvaipunhu dzvene rinenge rekabombo kubereka murume richisiya mwana. Mistake yacho yato beyond. Because isu tiri kutokunzwira itsitsi. But pafeya. Aiwa, ndikatarisa mwana uyu mwana ndo patinoti kushaya ruzivo kweharawa kupatarika tsvaga chembere yashayikwa ipo pamboonekwa bere richirutsa imvi. Ndiri kuti mama Bamukuru havazi kukubatsirai. Nekuti Bamukuru dai vaida kukubatsirai dai vakakupai solution inopedza. Kwemimi kuverengawo muchidzidza zvinonetsa here? Handina chandombobata ini. Vanhu vese vari kuti imunobata here? Zviriko, but listen to me. Ini ndiri kungoti dai nyasha dzawanzwa paupenyu hwenyu. Asi ndiri kuti mistake yamakaita iri pamwana. Nokuti mwana uyu wafanana na Bamukuru. Handizivi kuti muchaita sei nyaya dzenyu, but nokuti ndatozvitaura kudai munokonozonzwa murume akuti handei kuDNA. Indiri kungoti gadzirisei nyaya dzenyu mwana asanyanya kufanana na Bamukuru kudai. Ndai munogara pasi mama. Goodness and mercy iriyo Bambana T Freddy bata mutumwa uponesi. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night weFriday 31 October 2025. PAGOODNESS and MERCY Ministries pakona pa High Glen Road na Mushayabande pa number 11403 Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Restoration Night PAGOODNESS and MERCY Ministries. Ngo9 ntambama kuze kuse Pungwe udzanai iPungwe.
Pungwe muine munhu wa Mwari Prophet T Freddy. PAGOODNESS Night musi weFriday 31 October 2025. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.